Zara. Nein, Murai. Ya, Mama. Ya, Mama. Iye mwana wedu anenge achikonera zvinhu achikambirisa neyadhi yese ndikarongedza otora Wakamira utora na. Alright mama. Vanhu vekugoke munonetsa. Saka unorati unondidzati mwana akabhonyera zvinhu unoswera wakagara zvokuchiona achibhonyera zvinhu. Mama ndikamutsiura anotaura kuti zvoni imimi hanzi uri kubhadharwa mari namai vangu ndiri bhosi panapa. Saka kana akataura izvozvo zvine basa ripi? Saka mama kamuda kuti ndiite seiko izvezvi zvika zvamuri kuona zvakati ngwanda ndiye anga achikanda kuti ngwanda kuti handitobasira wakaingerei mama kubva makusena achingotora zvinhu achikanda payadhi pese. Aiwa hawagarisa pabasa. Kana wagarisa pabasa tinongotora tunhu twako orowa pasi kugokwe kwawakabva ndokwauda kupfekera. Sorry mama. Sorry yekudi izvozvi tanga kupinga pamba pangu as it is zvawakaona pamba pangu pari kana zvanetsa woziva kwekunanga. Mwana wangu izvozvi ada tokubikirwa izvozvi tora pototobikira mwana wangu chaada kudya chese chaanenge akudzoti ada kudya ndochaunomubikira. Mama musadaro izvozvi fasi manje musingandipe pei. Fari manzi ndati mali peungada kutopiwa pei kunge zvinonzi uri kuita basa zvinhu. Basa ripi rauri kundiitira pambavana majambitanana uri kuswera uchiita zvako hapana pei andinokupa tangoita basa zvinhu nenzire munhu.